Vadiwa tari, tinokutendai nekuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mike Samba Show. Tasvika muchikamu chepiri patiri kutarisa kakumanikwa, kakusuwiswa, vechidiki vanoti pamwe kakubhohwewa, kekuti ukada kuenda kukombi, ukada kuenda kubasa, ukada kudini, kune chinongotsondora chete. Ndiri kuya kwamuri, baba Chenjerai. Tati nyaya yatiri kutaura pane yekumanikwa yakakura, saka tinongosumudza, tinongosimudza munzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vari kuti mumabasa nemuzvikoro muri kunetsa zvikuru sei pamwanasikana, kuti mwanasikana apase pari kudiwa kunzi atenge kupasa kwake nebonde. Ndizvozvo here, vadiwa tariri? Zvikanzi kubasa hanzi munhu kuti apase, awane apase interview anotenga nebonde. Asi hanzi nyaya dzacho dziri kunzungu nekunyimo, kunyange varumewo vari kupinda pane zvazviri izvozvo. Kudzika, kuora here kwenyika, kudzika kweupenyu here? Chii chaitika? Maita henyu, Maisamba. Ini dambudziko randakaona mukutsvakiridza kwangu nemuzvinyorwa zvandinoita nderekuti madzimai acho pachawo, ndombotora kumadzimai nekuvasikana, ane dambudziko rawo pachawo. Then vari kuzoita vacho vari kunzi vari kukonzeresa varume vane dambudziko futi, nekuti pano chinoita kuti mumwe munhu awane mukana wekushandisa munhu ndechekuti paanofanira kunge iye achizvidzivirira, ari kuzvipa mukana wokuratidza kuti pane mukaha. Pataitakura taiti apa pakasungwa neutare, apa zinyekenyeke. Saka ngapasave nezinyekenyeke kuvanasikana vedu nekumadzimai. Saka ndopa example yekuzvikoro. Kuzvikoro kwatinotaurawo kuma, especially kumauniversities, pakutsvakiridza kwandaita, dambudziko riri kumaisamba, tikarega kuzvitaura ka, hazvigadzirisiki. Vana vamwe vari kupasa vachibuda nemadistinctions, kwete kuti vakagona, Machisamba. Vamwe vari pakati nepakati, but pane zvavari kuita, kwete zvekunyepa kuti tiri kutaura zvinhu zvekunyepa. Zviri kutoitika, asi kuti vazvitaure hakuna kwokuzvitaurira. Mai Chisamba, mukanoita zveimidhini mukuru wevasikana aya pachikoro paanouya achida kuchema kwamuri, imi ndimunotanga kutomusimudzira zvedemo. Saka mwana anoramba achiti adzvanyirwa navanomudzidzisa. Pavari kuda kunochema kwacho, iko kwacho kune vakarodza mupinyi. Saka imi semadzimai, ndiri kuti inini, yes, nyika yakaoma, asi imimi ivaiwo nenzira dzekuzvidzivirira kuti mwana uyu paauya nechichemo, mombochiona kuti mombochiyera musati matanga kupa iye mhosva, nekuti vanopedzisira vazodii? Vanyarara. Ndizvozvo, mashoko makukutu ari kutaurwa nababa Chenjerai. Asi vataura rimwe shoko randibata chaizvo kuti kamutambo kamwaka ndabva ndaona tichiri zvisikana nhai, paiitwa zvekuti vanhu vanosungana vakabatana maoko, vogoti apa zinyekenyeke, apa pakasungwa neutare. Baba vari kuti iwewe ukaoma ukarakidza nyika zvaunoda nezvausingade, nokuti vanotaura vanoti nyika inokugashira ka sezvawazvirakidza kuti uri. Ukanga wataurwawo nalecturer kana nemudzidzisi kana nechi kuti a ngatiendei kakunhingi tisati tamaka izvi, tadii kumboenda kunogocha uko, ukayepuka yepuka uripo uchirakidza kuti zvingangogona kuita, zvingangodini, ndo nyaya dzimwe dzinozopedzisira ka tandi yakunge hunga rape, hunga kubvumirana, hunga kudii. Ungati kudii nenyaya dzakadaro idzo? Ndingati, Maichisamba, nyaya idzi dziri kunzungu nekunyimo sematauriro amunogara muchiita. Ah, dambudziko ratinoona mukufamba kwatinoita, mukugara kwatinoita, nezvatinonzwawo zvinenge zvichiitika nedzimwe nyaya dzatinenge tichisangana nadzo, dambudziko riri kunyanyisa kuitika, Maichisamba, nderekuti vana vanonyarara nemhaka yekutoti pauchanotaura unotanga kunzi a matauriro anoita aya anodai ariye akazvitanga. Saka kazhinji zhinji vana vanosangana nezvavari kusangana nazvo vachingonyarara nekuti havana kwekuti vanokwanisa kuenda vachinotaura nyaya dzavo vachitenderwa kuti zvavari kutaura ichokwadi. Ndingati, Maisamba, mumabasa chaimo ndofunga zvabva zvawedzerawo nekungooma kwaita upenyu hwatiri kurarama, kuti vana chero mumabasa chaimo vari kunetsekana. Nyaya dzakawanda dzevana vari kutadza kuwana mabasa. Dzimweni dzenguva kana awana basa racho, kana zviri zvo zvaasangana nazvo, haakwanise kuzvitaura, nekuti kana azvitaura, Maichisamba, kana ari muridzi webasa achataurawo nevamwe varume, zvinoreva kuti hapana kwaunofa wakawana basa. Iro basa racho riri kutonetsa. Saka kana uchinge wawana basa, kazhinji kacho munhu anongoti, "Ah, ndongonyarara zviri kuitika, ndongonyarara, ndingataurire ani angandinzwisise?" Mutemo uriko unodzivirira vanhu, asi zvandamboreva zvezviya kuti dzimweni dzenguva matanho acho anoda kuti atorwe, nekuti iwe unozotarisawo kuti kana kuri kuchikoro, dzimweni dzenguva uchamiswa, dzimweni dzenguva uchanzi ndiwe uno wakazvitsvaga. Saka unongoti Kuzvinyarara kuri nani, asi dai tadzokerawo kutarisa kuti zvemashuwa shuwa, kana uriwe mudzidzisi ukaitirwawo izvozvo izvo mwana wako, zvinhu zvingafadze here? Kana uriwe muridzi webasa ukaitirwawo izvozvo izvo hanzvadzi yako kana mwana wako, zvinhu zvingafadze here? Mutemo ngauvepo ukwanisewo zvekudzivirira nekuchengetedza vanenge vawana ushingi hwekuti wataure nyaya dzavo. Mashoko makukutu ari kutaurwa panapa nenyanzvi dzedu. Muri kuona nyaya dzacho idzi, isusu tinongoramba tichingoti ka chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Tiri kuziva kuti patiri kukurukura pano, vanoshanda mabasa iwaya ekuona kuti nyaya idzi dzagadziriswa, gashirai nyaya idzi, nekuti manzwa shoko rabuda panapa kuti zvinobvira kunyange kumba. Mwana akakutaurirai kuti ndabhinywa, munoti wanga wakapfekei? Kunge kupfeka ndokwabhinyisa. Wanga wamuita sei? Wanga wamuraura sei? Wanga wadini? Saka isusu ngatizvipei nguva yekuteerera vanoshanda mabasa aya. Itai mabasa enyu nokukurumidza. Manzwa gweta redu riri kutaura kuti munhu pamwe anoita chinepfu, anofinhikana kuti ndikanomhan'ara nyaya yangu muna January, gore rese rinobuda isati yapera. Ipapa pamwedzi yese yaanenge achidoda achifamba, anenge achingotsonderwa kunzi ndovaeka vakabhinywa, vari kufambirai kubhinywa iyi, vazodai vazodai. Saka isusu tiri kuti toita seiko mhuri yeZimbabwe? Toita seiko vadiwa tariri makatipoteredza? Inyaya dziri kutibata, inyaya dziri kurwadza. Muri kuziva here kuti kune vamwe vana baba vari mudzimba dzavo vakatobhinywawo nevamwe vakadzi vasiri vakadzi vavo, asi havagoni kuzvitaura? Muri kuziva here kuti kuna ana amai mudzimba imomo vakatobhinywa nevarume vasiri vavo, asi havagoni kuzvitaura? Baba chenjerai, rungave rudo here? Zviri nyore here zvekuti mudzimai wemunhu ngatiti yabhinywa, uyo wokutaura kuti baba, kubasa kwandabva kwandina kufamba zvakanaka, ndabhinywa, kana kuti anobva angoburitsirwa shereni kuti endai? Zviri nyore here imi semunhu womurume kuti mudzimai audze murume, mukadzi wake, murume wake kuti inini ndarepwa? Ndipo paya Mai Chisamba patiri kuti ndo dambudziko rakanyanya kuoma kuva munhukadzi wozova futi munhu mutema. Ini maonero andakaita ndeyekuti zvinhu zviviri izvozvo izvo kubatirana kwazvo kuri kunetsa, nekuti munhu anofana atogumbukira arepwa wacho. Dambudziko harisiri iro chete. Pane imwe nyaya yandakatomboverenga yakandirwadza zvekuti zvikanzi murume anoverera musodzi mudzimai wake achibhinywa aripo. Ukatenderera nyaya yacho yaiita fanike iri kunyanya kupa pachirungu yatingati sympathy, kurwadziwa nemurume kwete nearepwa wacho. Kureva kuti mukadzi haatorina basa. Saka pamudzimai kuti auye ataura kuti ndarepwa, iritori dambudziko kuvanhu vatema kare, nekuti iyo kwavari mukadzi ndiye anogara akangokanganisa. Saka dambudziko iroro rikagona kugadzisika kuti tizive kuti Mwari vachisika vakasika munhu, Mai Chisamba, havana kusika mukadzi, havana kusika murume, togamuchirana sevanhu. Zvareva kuti dambudziko rawira ini saChenjerai nerawira Mai Chisamba anoiswa apo owaridzwa, oona kuti anogadziriswa sei. Ndosaka muchiona kuti chero tikasvika kumabasa madambudziko iwaya haasi kupera. Izvo ndikakuudzai Mai Chisamba kuti pane makosi aiitwa kudhara, handiti, anga asingaitwi nevanhukadzi akuitwa nevanhukadzi yezvino, mafita, vana makanike, chii, handiti? Ukatarisa zvimbudzi zvanga zvakavakwa mumafekitari muyama zvanga zviri zvevanhurume. Izvozvi izvi pamaakutora vanhukadzi vachiuya kumafekitari, havana pokuchinjira hembe. Mai Chisamba, mukafamba muindastry munoverera musodzi pamatama, havana pokuchinjira hembe. Havasi kumbofunga kuti chamakangoita nchekuti vakadzi ngavapindewo imomo, asi vanopfekera hembe pai, vanogezera pai vakadzi ava? Vanoti vakaveza mupinyi neguruva reseriya vanopfeka hembe pamusoro pakati, havana pokuti vangachinjira. Zvese izvo zvinoda kuti zviongororwe. Saka vanozviita basa iro vanoriita, asi mukati vakadi vakashungurudzika. Saka vanhu vari kushungurudzika Mai Samba, zvinoda kugadzirwa. Mashoko makukutu chaizvo. Muri kuona kona yanosumudzwa nababa Chenjerai? Zvimwe zvinhu zvatisingagarofunga izvozvo. Hatiwanzozvifunga kuti kunyange mararamiro emunhurume nemunhukadzi, zvatinoita mukati meupenyu, masikirwo edu chaiwo akasiyana. Nekuti kana mukatarisa, kunyange ngatimbotorai kana maroad block edu aya, munoona paine mapurisa echikadzi, munoona paine mapurisa echirume. Mukatarira kudai munofunga kuti ko mwanasikana uyu kana ari kunguva anoendepi, anozvibatsira sei? Ngatisangane muchikamu chinotevera.